Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kitanka kukuepa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana chiwa baraka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe itavigirai nyayaburi tukona gift Ostallos Siziba uyo ngari ku National and West kwa wanga vachifambisa ma meetings abo blue movement ya kutoraiwa vachiri they are paving a way for Vanelson Chamisa gift Ostallos Siziba abuda ashtaura sakati one day pa msoro te baturavo renewal Siziba abuda ashtaura iya achiti ani list ReVanhu Vakatengesa CCC kuzano pia fakatara iya achiti is going to release my names yevanhu ivavo muri Zimbabwe atoroza kari achiti vachibaya munguva inotevera vachataura vachi-explain resignation letter yavanelson chamisa vachitsanangura kuti what exactly led to decision yakamikwa navanelson chamisa yekuti vasvike pakuresigna. Abudawo zvakare achitaura pamusoro pawatendai Biti zvinzi tendai Biti is part of vakatengesa bato ReCCC ndofunga tendai Biti akabuda achitaura iye achiti he was now the vice president of bato ReCCC mushure mekunge Vanelson Chamisa vakakwita bato iri zakare Ostallos Sabuda achitaura pamusoro pavachautonwende vainyangira sinzi that's why vakazobuda vachireclaim post yeSecretary General chinzangu ari copy paste apa basi ngezoshabangu paviri interim Secretary General abuda achitaura she is going to release my names akati one day munguva inotevera muri Zimbabwe. So pane video ratakuvigira ratira kuti munzwe Ostallos Siziba achitaura ega achitobato CCC rakaurayiwa nevanhu vanga vakuda zvigaro muri Zimbabwe menshena vatendai Biti pamwe chete na vachauton Hwende muri Zimbabwe akataura achiti is going to release more names munguva inotevera muri Zimbabwe. Kana musati masubscribe, but don't forget to subscribe kuti mungame chikupai news kuti trambe chikupai news dzakaita seidzodzi muri Zimbabwe. Don't forget to like this video muri Zimbabwe kuti mukurudzire channel yedu. Ona video rimototeza murufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. Kuti taimboa kumsangano ume wenguwo tsvuku uya musu akapinda na Pongwe makationa kuno kunational and West tikauya tikataura nemi tichifamba nemukuru wenyika tikafamba mukataura kuti ngatiparwe yeyelo iyi mukuru wenyika akataura kuti makati titange iyi tikaitanga yapiwa nematsotsi vakataura kuti yelo ndasiya international organizer vachataura kuti why vaexplain tsamba yeresignation ya advocate Nelson Chamisa our president nekuti yellow is no longer the vehicle to take Zimbabweans to the promised land. Yes. Ndosaka mchiona taisiya because it is no longer the vehicle of choice to liberate the people of Zimbabwe. Vazhinji wabvunzana kuti saka chaenda sei kumberi muchataurirwa in terms of the strategic direction and vision yekusunungura Zimbabwe, because that is the objective of the democratic project. Kana enya yekuti ku parliament, in fact insanda enda kunyaya parliament international kune vanga vapindwa nemweya wezvigaro. Yes. Tuesday baba. Papo panafambira ipapo. Vanhu ivavo munovaziva. Yeah. Vazhinji taifamba navo. Saka chishuwo changu ndanga ndagara kumba ndichiti ndakapiwa mandate yekutaura on behalf of the oppressed people. Saka ndaida kuti ndifambe ndakanyora pasi andinoti the political charge sheet yekuti ndikupei mazita kuti uyu munomuziva but handichafambi naye. Yes. Ndava auye pano
achinyembera kunyenyenyenye ndiri vice president iwe hakuna chinhu ichocho munoziva. Takataura kuti iyi yataiva nayo icheche pasi pemuti haizari, asi haugoni kuuya woti ndauya ndakuda kupinda pastiyeri. Unouya wogara wofamba nevamwe, so that dhimoni rako rekutengesa rikakumukira, you don't derail the democratic trail. Baba Ostallo. Mumwe. Thank you. Mumwe wacho manje. Mumwe wacho aona kuti papisa akuresuscitata position ya secretary general. Akufamba tindini nobhala jikelele. Tikati even yo yaora hii, we didn't have that position. Vanoziziva asinenyaya kuti they are motivated by trinkets and trappings of dictatorship. Yes. Izo zavacharari vakutendera vakuivhoka nezanu sungai uyu uyu waka. Isu hatibati mari, isu tinobata mashoko, totaura mashoko. Yes. International wounganidza vanhu. Yeah. Zimbabwe yasunungurwa. Toenda mberi. Zvemari zvinobata nemurungu. Yeah. Ariko avakutora zanu manje, tibetserei. Tavakonewa, tibetserei kuti tirwe hondo. Isu hondo yedu ndeyekusunungura nyika. Yeah. Haisi yezvigaro, Toenda kubasa. ndeyehugaro. Sure. Kuchinja upenyu hwevanhu. Tinde kubasa. Ndakudzai so that muvazive. Vakunyepera ma-MP, vachaudzwa ma-MP. Imi ndimunoshanda nawo munomuziva kuti uyu ndi honorable engineer, uyu ndi kansela, ndimunomuziva. Kana akamira panzvimbo mune muchiziva, kana asina ndimunoziva. Yes. Saka ma-MP muchaudzwa strategic direction kuti kana uri MP ari clear unofamba sei kubva uku kwaora kufamba nevanhu. Hatina kumboti ma-MP vakatengesa kana kuti makansela. Imunovaziva kuti uyu togara nayo akavhura mateya. Hakuna munhu anoita. Hakuna munhu achaita benefit from both sides of the coin. Kana wada zvezanu ida kwako kwakaora, kana wada kunyuwa famba nemukuru tisunungure Zimbabwe. Yeah. Haugoni. Ndakataura ini ndikati we are not born in parliament, we are not born councillors. Parliament haisi destination, council haisi destination.